Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel. Patinokupai nyaya dzinenge dzichiitika munyika ino yeZimbabwe matimana. Inyika yedu yeZimbabwe nhasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya yabuditswa meeting yakaitwa behind closed doors naPresident Emmerson Mnangagwa on Tuesday yanga ina the leading business figures pamwechete navakuda kwashe tagwirei zvirunzi. This meeting was attended Cricket Farm parunzi about 19 business people were chatting at this meeting. Parunzi, they were discussing about providing a structured monthly financial support kubato rezano PF vachigadzira kuti vanenge vachiextenda term yava Mnangagwa kusvika mugore ra2030. Naomera mushe zviri kunzi vaPatrick Chinamasa pamwe chete navaJacob Mudhenda vanga varimo mumeeting iyoyo vachireinforce the importance of my engagements iwawa. Nyaya yawanikwa ichibudiswa neDZMI vachitaura ivo vachiti President Emmerson Mnangagwa on Tuesday held a closed-door meeting with leading business figures, including Sakunda Holdings owner Kudakwashe Regiment Tagwirei, in what sources describe as a significant move to secure sustained financial support for ZANU-PF amid rising political tension. According to an impeccable source within the party, about 19 businessmen attended the meeting, including representatives from Bulawayo and other provinces. The discussions were not casual. There was a clear focus on providing structured monthly financial support to the party rather than ad hoc contributions. ZANU-PF Secretary General Jacob Mudhenda and Treasurer General Patrick Chinamasa were present, reinforcing the importance of the engagement. The insider added, this meeting signals a shift towards formalizing the relationship between the ruling party and sections of the business community. It's no longer just about one-off donations. The party is looking for predictable ongoing backing to strengthen its operations. Party insiders indicate that the closed-door session is part of a broader mobilization strategy aimed at consolidating ZANU-PF's resources and ensuring its operational stability ahead of an increasingly tense political landscape. The tone was clear, said the source. The leadership wants commitment, and the business community appears willing to step in as long as arrangements are structured and sustained. This could change how the party funds itself going forward. Ndo mabuditsiro aitwa nyaya muri Zimbabwe neZimI tisingazivi kuti munoiona sei. Tudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hello everyone on the panel. Right, inini angojedi ndoda kutaura maererano netopic yamaisapo. Inini I think I'm one person ari certified kuti munofana kucertifya kuti ndicriticize with a badge of honor, because at least in criticism yangu haisi kuti ndapiwa mari, iri kubva pamoyo pakadzika nekuda kwezvinhu zvisina kuzadzisika zvandakavimbiswa at a personal level and okay fine. So ndaizvifunga lately a few days ago ndikaona kuti no ndatimbotora for example a key figure ambenga achitaurwa Sterek panapa. Mondiudza wangu chete kana musingachandinzwi because I'm doubting my network very much. Nelson Chamisa for instance, Nelson Chamisa is now the most popular politician in Zimbabwe. Zvekutoti chero naye ndofunga zvinopira mupfungwa dzake zvekusvika pakuti anotozviziva kuti haini kana ndisipo hapana chinoitika. Munozviziva zvokuti kana uri unorira unochitoziva kuti aizve inini ndikasvika panzvimbo vanhu vanotanga kutaura. Asi haana kungogara akadaro, ane kwaakabva, and tinoziva tese kuti at some point MDC ndo yaiva political party, opposition political party yanga ichirira Morgan Tsvangirai ari aiva nevanhu handiti. Ndo kwakaberekwa vana Nelson Chamisa kuzosvika vave pavari nhasi. Saka ndikafunga nezvazvo izvezvizvi, ndine muzukuru wangu akarohwa akaremara nekuda kwekuti vakambenge vaonekwa vakapfeka matisheti eMDC. MDC ine makuva, ine vanhu vakaurawa nekuda kwekuitsigira. Kuna vanhu vava zvirema, iwo acho mamwe mapato akambofomwa pamashura
probably neachafomewa, ane vamwe vanhu vakafa probably nevachafa. Ndiri kuzvitaurirei ini kana ndichiona chamisa nometa kuti ndofunga vazhinji munoziva kuti ndakambodeclare point kuti ndakusapota uza. Inini sena handini munhu ari stubborn, handitomboteereri anyone anondiudza kuti usacriticize from your own party. My understanding with these politicians is that vanotofanirwa kucriticizwa zvakaomarara. Vanoda kuvabhabhadzira nekuvanhikikira hai itai makanaka. Chandoziva chandakaona kupolitics, mumwe nemumwe anoseva purpose. Inini criticism yangu vachamisa vanogona kusaiteerera, asi ndinoziva kuti pane mumwe munhu anogona kutoinzwa nemanzwire ekuti achabatsirika and akaiapply ichagona kumubatsira in future nemaonero anenge akuita vanhu vanonzi mapoliticians. Handina chikonzero chekuti ndinzi ndisacriticize Nelson Chamisa, yet ane influence inogona kushepa maitikiro ezvinhu muZimbabwe mupolitics dzedu. Kana maitiro ake achigona kuti maybe struggle inonoke kuuya, I've got a right to criticize him because influence yaanayo haana kungomuka anayo, ine kwayakabva, ine makuva ari pasi influence iyoyo. I understand kuti vachitanga MDC vana Morgan Tsvangirai, even vana Chamisa vakamborohwa vakadii vakatambura mapoliticians akawanda. We understand that. But also I think it's also important to note that paunenge wawana zodzo yawanayo iyoyo uchinzi ndiwe the most popular politician, zvauri most popular politician, mutoro waunawo unogadzirisa chii? Mutoro wakakura wokuti kana iwe ukagara navanhu vanongokubhabhadzira uchiti alright wakapenga wakadai wakadai. Ngatimbopa for example zvakaitika zviya nyaya dzana Chavamwidzi kusvika pati haijekwa vakazoenda kusabatikawo vakadii. Izvo zvese zvinhu izvo zvine zvichinzi musavhunza, mukavhunza monzi form your own party. Haina handiteereri izvozvo. Inini I'll criticize pandinotoona panoda kucriticizwa, and chandoziya criticism iyi ini ndoti ukaona munhu anoziva kuti ageza ugeziwe, unotombosvika kumbozvitarisa paglass kudai. Kana zveshuwawo uchiona pane pausingagezi unotogeza. But ukagara navanhu vekuti maybe kana chero usingagezi vachikudza kuti aiwe unochena wakapenga, haufi wakageza. Saka ndotoziva kuti vanhu vatinocriticize as long as criticism iyoyo iri genuine, isiri yekuti ndeyekubhadharwa ine maagenda mukati, inovavaka more than yevanhu vanongogara vana yes men. Saka Angojed, indinotenda kuti criticism yangu inogona kubatsira kushepa politics dzemuZimbabwe because iri kubva pamwoyo une chokwadi une shungu dzekuona zvinhu zvichichinja. Handinamate mapoliticians ini because kana vava padenga apo vakudya havandifunge inini. Vana Jacob Mafumet sometime they were heroes vachitorumbidzwa nevamwe. Nhasi ari kupi? Is eating. Mhuri yake irarama, ari kufamba nemamotaketi. Saka handisweri ndichiti respecta zvinhu zvisina nebasa rese zvemunhu wandiri kuziva kuti aiwa munhu uyu akazosvika paari kufanira kuva nesapoti yandiri kumupa inini achazenga amambo. And chimwe chinhu chambotaurwa panapa nomumwe mudhara chaataura chandafarira vanga vachitaura vati ivo kuZANU PF tinoziva kutoti kunyarara kunoita vanhu kuZANU PF vasingacriticize, it's because ndo mutemo utoriko, hakuna anopikisa. This is what you're not kuZANU PF. Anyone anotry kudaita kunge akuvhurika anonzi mutengesi. Handiti? Saka isusuwo kuopposition toita here iyoyo policy yekuti munhu wese anofanira kungoti yes yes kunge kuZANU PF. Chanda kutoona kuti akugadzira chiZANU PF chedu chokuti by any chance zvikanzi opposition yapinda mupower, alright zvamuri kuti izvezvi imimi hamugoni kana kubvunza maquestions ekuti ko apa pari kufamba sei apa. Kana vakuzotonga vanhu vacho vakatanga kuita zvinhu zvamusinganzwisisi, munozova nesimba here rekubvunza. Why should we pray politicians anyway? I don't think that's the way it should be. I understand kuti there's a difference between support and if there's something that you don't understand, you should ask. And ukaona munhu wese anoti kana pakabvunzwa chinonzi kwai form your own party, it's a sign yekuti haasi kukwanisa kupindura zvekubvunzwa. Kana imimi ndichida kubvunza about accountability yekuti Chavangu akabvepo kuti form your own party, it shows kuti hausi kukwanisa kundipindura Chavangu. Kana uchingogona kupindura Chavangu akabvepo, pindura.
zvinondigutsa kundiona kuti zvechokwadi vanhu ava havana involvement mukuuya kana ndikati aiwa vakomana muri kupasifaya vanhu hamusi kutaura chokwadi kuti aiwa dutu rakatimirira mberi koihwo riri kuda kuti tiite so muchiti godhizini kana muchidika tinogochemeiko nekuti maerengero andinoita shoko raMwari rinoti Jobho chaapinzwa mukutambudzika mukadzi wake akatituka Mwari ufe akamuti chii. We should praise everything matroubles anotipinza mari saka kana chinzi God, which means even kutenderwa ZANU-PF iri kutenderwa kutongwa naMwari, then we should praise God because at least techiziva kuti pane chinangwa chavari kuzviitira Mwari, but we know it's a lie, so we should all smile about that. Tonzi musavhunza musataura, we shouldn't question because you've got a leader anotenda mushoko raMwari zvakapfurikidza zvokuti akuda kuzvapply even in politics. Aiwa anofanira kurimindwa kuti no baba hakusi kuchechi kuno komoya moti kwai God is in it, because tinozviziva tose kuti ZANU-PF haizviteereri zvokuti God is in it, handiti uri kuona, because toziziva kuti Mwari hamo mazviri. Zvinoda isu vana veZimbabwe kuti tingomira tigadzise nyaya dzedu pachedu because he gave us that ability already kubva pakuberekwa kwedu. Ndosaka izvozvi tiri kuti Wicknell anotishainira achitipfira mate pamberi pedu pamuri kukorabia muchipota Gwanda solar project obva apa mapasta mota munomuita sei, because ane protection yemaleaders aripo. Saka zvinongoratidza kuti vane ability yekuva nesimba noumhare hwakanyanya ndo vane mukana wakakura wekuita zvavanoda. Hapana Mwari anoda kupinzwa apa. Saka kana tichitarisa zvinhu izvo zvine zvichida kuti tizvitaure neobjectivity, in truthfulness, kundiudza kuti mafungira kwari wrong because of ABCD. Ngatidzidzisane pasina zvokunzi hanzi form your own party. Why? Because even party yenyu yamuinayo iyoyo zvinogona kutoita kuti itore simba ipinde itonge, ende ikatonga pane maitire wayo kuti tiri kuona kuti aiwa imimi hamusi vanhu vanoda kutaura chokwadi sezvachiri, tinongoramba tiine maproblems iwayo. The same way atinocriticize ZANU-PF, the same way atinokwanisa kucriticize anyone, any politician, any political party. I think zvokuti form your own party mashoko evanhu vasingagoni kupinda zvinenge zvichivhunzwa kana zvinenge zvichi even chero iye chamisa pachake ina asati ndambomunzwa iti form your own party ini. Iyi ndotongoshamisika nevanhuwo vekutoti even akafoma party yacho havana kana influence, havana zvavanokwanisa kuchinja, even madesire akachuza kupe chamisa haipopotehwa nevanhu kupe watoziva tose kuti at some point akamubetray, takamuona vava vese vakumarali makaitei. They can do what they want because chinhu chavanenge vachironga ndechavo, imungori vanhu vekuya pana. Saka handitombooni reason yekuti tive rude to each other pana, because at the end of the day hapana simba ravangorinawo nderekudoneta makunda kumarari nekujoga nekudii, but when it comes to nyaya dzakakosha dzekuti pakuda kugadziriswa zvokuti pati iyo inofanira kunge yakamira sei, hauna kana influence. So what's the need of being rude? Zvitori nani kuti tiri pasi penhingiri petebho yacho yese. It's better to be nice to each other. Chidzisa ndichita sei, inini kana ndine zvinondinetsa zvinondishungurudza mumwoyo mangu zvandisinganzwisisi, I've got a right to say it. Inini I've been accused of being bought. And I say what I want. Chakazondidaro ndechekuti I had a personal experience at NC. I've got my disappointments, and I think I've got a right to say what I believe because ndakamu-evaluate ndikamutarisa as a person zvisina kurwadziwa kana kudii, ndikaona no, this is not what I thought. And I don't think I should seek approval from anyone kuti nditaure zvono kuti kwai ndozonzi fomo yono hana kana pati yandofoma ende charamba ndichitaura because ndoziva kuti kutaura kwandiri kuita ikoko mangwana achagona kuzokushandisa sereference kuti hatina kumbozvitaura here izvi handiti. But if I'm wrong, time yakanaka chinhu one ichaita kuti zvionekwe kuti vanhu muchazoti aya vana ndozvasika izvi. But as long as tiine nguva takachengetwa naMwari tichasvika patichataura kuti zvireva here izvi, because at least chandoziva tinosunura nguva dzakasiyana kunge vana vembwa. Inini at some point I was like that, ndichiudza vanhu kuti form your own party. I was like that, but now ndane maonero akasiyana nekuda kwezvandinenge ndadzidza nekunzwisisa, and handishori vanhu vanoti form your own party because I was like that at some point. Ndosaka ndiine magatsi ekutaura kuti handitina kana proof yandoda kuna anyone.
I'll say what I want because that's what I believe, and I know kuti it's very important to believe like that. Kana kuri kuti ndichazozarurirwa futi kuti ndinzwise kuti Chamisa is the rightful person, aiwa zvinotorera futi nguva kuti ndizoona, because it's a process. But in each and every process, I think chakakosha kudzidzisana. Kana imune kunzwisa kuri nani kudarika kwangu inini, kuti munditi aiwa mafungiro akuona haasiriwo, chindidzisai kutonzounza kuti form your own party, because at the end of the day problem yatiri kuti tiri kuda kurwisa ingoripo. Ndambonzwa champion achitaura achiti hey man, akafoma zvimapati zvikadi, akafomewa acho akaita zvine musoro ndeapi? MDC yakasvika pakuparara hapana chakabuda, MDC Alliance yakafomwa hapana chakabuda, CC yakabuda yakafomwa hapana chakabuda, ZANU ingoripo kuita zvainoda. Saka hatingauyi panapa tipembedzana nezvunzana basa zvepopularity kunge macelebrity ana maititi nana madam boss ekuti ndiro kwamaititi ndo zvichitibatsirei? ZANU-PF is still there. Rather be brutal. Ndichiziva zvandiri kutaura zvinogona kushape politics dzedu. I'm telling you, Uncle Jet, at one point I was very, very furious. Ndichitaura kuti inini musi wakatanga kudispatchwa ma-polling agents, I was very furious that no, this is not the setup yavanoda kubvisa government. Muri kuendesa ma-polling agents late, nguva yakupera takufonerwa ndamopika vamwe vanhu vasiyiwa pakati because vazodzingirirwa apa tiri kuti uda kubvisa ZANU. Ukada kutaura zvinhu zvakafanana nezvonzi form your own party, that's rubbish. Handisina handiteereri zvinhu zvisina basa rese zvakadaro, because handaziri hazvishande zvekutiite zvekuningi zviya zvekufacebook zvokuti maititi mamav kawingi d kana kujapresa. This is politics. We know what works, we know what don't work, and I will say what I will say, even if handisi kubatira Chamisa izvezvi, asi ndinototaura nokundoziva kuti Chamisa is a main figure in our Zimbabwean politics, and nekuda kuti ane vanhu, kana tikasagona kutaura zvinhu zvokuti iye akagara pasi, and ndoda kuziva chimwe chinhu hango chete eitika. Every time I could say something, vachamisa vane nhamba yemufano wangu, ndaizopedzana nafonwa nomufano wangu achiti achindiudza kuti vachamisa kuti aiwe tsiura mukoma wako mhani anondinyadzisa zvakazvo. Saka zvinondiradza kuti vanoverenga zvatei tichinyora, ende zvandinonyora vanozviziva vachamisa pamwoyo wavo kuti hazvisi zvokuti ndakabhadharwa nani, asi kurwadziwa nekuziva kuti nekufungawo kuona kwangu nenjere dzangu, maybe ndenge ndiri wrong, kuona kuti asi dai apa paitwa so, at least pamwe zvinhu zvaitifambira tikabvisa bato ratitambudza tose. Asi ndo pandoya pano andoteerera mumwe munhu asina kana influence, ane influence yongodonata mari maybe, but pakuzoshepa ma-structures eparty ichagona kuti ine potential yekubvisa, haana kana influence other than maybe kuti anari pa Twitter space. No, I won't listen to that. Thank you, Uncle Jet.